Imi vanhu veHarare munonetseka netsikidzi seiko? Ngapangouya n'anga chete inoti tsikidzi dzinorapa mushonga wemusana kana kuti kungoti tsikidzi mushonga wemusana. Vanhu veHarare nekuda bonde dzinopera dzose kuti dhu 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 dzichifurayiwa dzichiiswa neolive oil. Vane Harare vanoda bonde zvokuti dhu. Mukangoti tsikidzi mushonga wemusana dzakabikwa kana kuti dziri mbishi kana kuti muchiita dzekudya dzakadero dzinopera kuti dhu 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 dhu. Mbare inobva gwaiya. Vanhu vekavarati vaziva vanoda bonde too much. Zvimwe zvimaproblem zviri kuZimbabwe zvoda kungopedziwa nenhema idzodzi dzakaita sezvandareva idzo. Nyika inogadzirika zvakanaka naka naka naka. Ah. Even mazuva ehondo ayade kwainzi vanhu vaiudzwa kuti kuenda kuhondo kunogadzira musana. Varume vese vai ah imi.